Patakasiyira nyaya iyi ndepekuti vakwasha vaiti mwana anochengetwa ambo ambonoraiwa vachimupa kuna mai vake, mai vake vachiti aiwa kaimi makaroora kubhindura kuna vana baba vari mwana uyu, handigoni kutambira mwana iyeye. Ndopatakasiyira ndobva vaenda vanhu vadaro ivavo ndovakunoita hondo nevakwasha vaya. Ndozvakaitika here mamai makagara pamusoro edare? Ndo zvakaitika here? Eh, pamusoro edare hazvisirizvo zvakaitika. Ivo vakwasha vakutondinyepera. Ndakabuda imi ndichienda mushure mekunge mambo ati mwana ari mumaoko menyu, mukwasha ati handichada mukadzi. Saka mukwasha wangu akatouya nemumwe mukadzi aitaura muno, mukadzi wake ndokusaidzira mwana uyu panze panze apo isi taenda mwana ndokutozopiwa mari nemapurisa epanapa ekuti vateere kwandandaenda inini. Vari kunyepa zvavari kutaura, ivo ndo vakatosaidzira mwana. Ndizvo eh, vari kutaura nhema zvavari kutaura kuti vakaruka. Vakatosaidzira mwana wangu mushure mekunge mambo ati mwana ari mumaoko menyu kusvika musi wa14, vakatora mwana vakamusaira. Wekuti right, mwana ari mumaoko menyu kusvikira maronga nyaya yekuti mwana aende kwamakaroora. Ndizvozvo. Handiti ndopatiri kuti isusu pakazochinja sei? Ndopari kutaurwa nevavo kunzi tasvika panze hondo yakapera. Ndivanani vakanga vakuita hondo? Ndozvatoda kunzwawo kuti ndeyanani, because tantaenda mwana ndiyeyu wacho wavakasairira une mukadzi wangu, akatozotsvaga nhamba dzangu akatozouya kumba. Saka ivo ngavataura kuti vakasairirwa nani akaita hondo. Ivo varivo vakatosairira mwana wangu, akati mumota hausi kupinda. Mukadzi wemukwasha anga aripo aitaura akagara pa mukadzi wemwana wavo wakamutsvagira, akati iwo murume hasisiri wako, murume awangu. Vanhu vaiona panza. Ini ndakazoona mwana asvika kuma 6 o'clock ini achitaura kuti mama achichema, vandisairira vakati mota hamuna nzvimbo yako. Asi ivo vakucreata kuti ivo vakaitirwa hondo, ivo varivo vakatoitira hondo mwana wangu panze apo, vakamuabuse. Wambonzwa yaitaurwa namambo kuti imi matezvara hamudi varoora kasi muri vakadzi venyu. Ende tarisa uone ndimi muri kudare kuzomirisana nemwana nemukadzi wemwana wemwana. Mapuna puna amunadare takatotsamwa kare kuti munogara dare romwana mapuna puna matezvara munoda kuripiswa mombe mudare ramambo kuita kwakadaro. Hatidi vanhu vakadaro. Tsarisa dare redu svibisa kutendera mwana wenyu kuti ngaaende achichapaza vana vevanhu manje munzvimbo, mozonouya maane defense mudare ramambo. Ndimi makugara hazvisiri izvo. Mupasa mukadzi wenyu. Totonga dare murume nemukadzi wake so that toziva kuti zvatakagarira apa takagarirei. Munoipedza here nyaya yekudanana kwemwana uyu nemurume nemwana wenyu imi? Kuuya kwamaita nhasi muri mechivanhu, mukadai mauya panapa mapa excuse kudaro, handiti? Tine urombo kuti mwana wangu haana kuuya pano nezvikonzero ichi nechichi, handiti? Ndangoti handingaregi kuenda kudare sababa. Nyaya ndavinga panapa, hatina maproceedings atingaite dare tichibvunza imimi pamusoro pemuroora. Hakuna chivanhu chakadaro mo tochiwana kupi chakadaro? Hachipo. Garai, hamurambidzwi. Aiwa. Taurai baba zvokutaura. Kuuya kwandaita pano semunhu akanga aripota nyaya, chichemo chandanacho ndasina kutozivaona nababa pekuti vana baba vangu vachinzi vari kuSouth, saka handina kutoziva kuti vakauya. Uyu mukomana aifanira kunge akauya, asi mai acho vakatodedzwa izvo, hanzi njere dzake dziri kudai, ari kuchipatara izvo. Plus Chitengo chakamudaro mameseji ndinawo avari kuramba ivava avakatumira ekuti vachiti aya ari panapa. Hanzi makatopusa hamuna kungwara matambira kunonyudza endai nehure iroro ramakanyengera mwana wenyu muchanana chete tinosangana musi wa 14 munhu wavari kuti hure uyu mukadzi wemukoma wemwana eyu ari kurwara saka ivo havana kuzviziva second born yangu ini ndo murume wemukadzi iyeye saka ava vanga vasina vaonana havazivani ava saka chandiri kukumbira kudare Ngoteerera baba. Njere dzenyu hadzazvazobatsira. Eh, chinhu chakashata kutambisa nguva yeupenyu hwevanhu nezvinhu zvaunenge uchinyatsoziva maresults achiona kuti zvatiri kutaura panapa we are wasting time zvatiri kutaura panapa zvinangwa zvedu ndezvakati handiti mukadzi kana asingadiwe mumusha ngaabudiswe mumusha Musati mazosvitsana pekuparirana dzingozi mumisha menyu. Handiti mwana wenyu akunzi akupenga kana kuti ari kuita sei eh, nekuda kwemukadzi wakatsvaka ndopaane maronda ose atiri kutaura nezvavo azodai motoazopupura kuti munhu ari kunzi ari kupenga pasina kupenga kwaari kuita Handiti maona zvese izvozvo kuiswa vanhu chatinoda ndechekuti kana imba isipo haipo. Handiti maona imba isipo haipo. Don't waste our time. Don't waste your time kufunga kuti amanje tikazodai tikadai. Zviri nani kuti mudaro mopiwa mirango yenyu nematare zvinoda kupa zvobva handiti zvinoparara zvobva zvaparara handiti pane kutambisa time yematare kuti a ah, ngatidai twabanga vana baba zvino hameno kwavabva mari kutambisa mari nekudini dini mwana wamakanoroora kana makanoroora makaita chinhu chakanaka muchinoroora mukadzi ko chamakutadzira kugara naye chachii handiti kana paita zvinetswa zvekuti hamuchagona kugara nemunhu vanhu vanobuda pachena votaura kuti a isusu jira rarema handiti totora mwana uyu tomudzosera kuvabereki vake nemirango yacho yematare kwete kuhwandana nezvigunwe kudai hatina kwatiri kuenda eh, hakuna Hakuna chunhu chakashata sekuzvichita, kuzvinyengedza sowega kuti haende kudai, iye tonozonodai, iye tozonodini. Munonetseka nekushandisa vanhu, vanopera maplans kudare dare haripererwo because rinenge rakangogara pano patiri pano ndoparinenge richingove handiti ini tikafa panapa rinongosara riripo dare but tikutambisa nguva yemwana wenyu tiri kutambisa nguva yemwana wevanhu handiti chisingaita hachiite mukomana wenyu uyo akataura kuro kana ndisiri mistake yekutoti anga asingachatode chii mukadzi saka munhu apanikidzwa kuda mukadzi kana asingachamuda hachada ndozvinhu zvinenge zviripo Matare anotonga mhosva dzinenge dzaparwa nevanhu. Awo mukadzi wauchamuda eh, makagara naye makaroora makasvika papi takadai takadai right nguva yamagara nemwana wemunhu bhadharai zvakare ndozvamwere muchishishinika nazvo izvozvo kutsvaga kuti mutipe mwana wemunhu asi kungotambisa kana kungofunga kuti haa ndichadei pasina chandichada ndakapedza naye mwana womunhu izvozvo ndo zvine zvakurambwa nedare saka tichida iye manje ndiye wotidii ndiye wotitaurira ka zvaari kufunga pamusoro pei pemukadzi wake tonzwisisa nyaya yake ane nhumbu here mwana u ndipindurei ndimari kubvunzwa zvatsikitsire pasi kayo ahana nhumbu chiripo kutorwa kuitwa mukadzi nemunhu asiri kumuda. Ndiye anenge achiziva chaachiva kuti haa aka aka. Ndozvavanenge vachiita apana haa aka here. Handiti. Vana vevamwe vanhu. Saka ndozvatinozoramba isusu kuno seumambo kuti mudunhu medu hatitenderi zvinhu zvakadaro. Kuroora kwacho kune mbiri kwekuti makanoroora kwamakanoroora ndokwatinoda kuona riri kupi list racho. Kwete kunosvika mumusha mevanhu kungonoonekwa kunzi handiro kwanhingi vasvika mumusha maanhingi vatora mwana wemunhu konzi vakanoroora hazvizvo zvatiri kutaura. Ndiwo uchenjeri mberi kwedare baba usingambosiyani kana michai.